A very good afternoon, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. And this afternoon, let us talk about important matters. There was a meeting, a political meeting in Mashonaland, West Province. And guys, kwaga kunema fireworks. A lot is happening to the haters who are saying no so Chamisa apera, no so Chamisa hana plan. Guys, amsati mamboona zvinhu zviri kuitika. Let me put this video, guys, it will show you something. Madara, murukuti madara ayaya. You have to watch them. I'm the founder. Saka zviitiko zvese zvepolitics zvakapfuura pameso pangu. Saka ndinoda kutaura ndichiti chokutanga vachebaya musavhundutswa. Zviri kuitika izvozvizvi, it's a test of time. Zviri kuda kuti zvionekwe. Munoona kuti vana vaIsraeri vaiti kana vachienda kunorwa hondo mukabvunzana naGidheoni, vaidzokawana masoja anosunatira mvura ngavaurayiwe imbwende, asi anonwa akabata kuti ruoko achiti kapu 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 ndiye musoja andawo newe kuhondo. Toteerera mukatarisa vaChamisa vachitaura pamusoro Triple C vachitanga vakataura Genesis chapter 26 verse 26 vaitaura nenyaya yematsime matatu akacherwa nevana vaJakobo. Tsime rokutanga rakacherwa rikatorwa, haana kuti anyanya naro. Rechipiri rikacherwa vakauya vakariklema. Rechitatuzve vakauya havana kuzoriklema. Akabva ari pazita rekuti Rehoboth. Kuti chii? Kuti tsime rerugare. So isusu tiri kutaura nyaya yerugare this time. Kuti rugare runouya chete nemunhu anenge achibva nemuruoko rwaMwari. Kana pasina izvozvo, muri kuona kuti nyika shuwa mune chokwadi here ende harahwa dzakafanana neni nemiwo vadiki. This is a new generation. Generation haitongwe nevakuru. Generation inotongwa nevana. So generation iripo iyi mukarwa nayo marwa naMwari, nokuti yakuda vechidiki vanorola zvinhu zvinotenderera. Ndaemuleta chikomana chichitaura ichi, very eloquent, anogona position yake ari kuita zvakanaka. Ende ava varume ava ndakati vamedzera mati vari kure Ostalos. Vati kumedzera mati uri kure kuti uyu mfana uyu. Regai kudzokera shure vakomana. Yeye chavangu munoita uriri, chavangu chiku. Ari kubva nekupi? Vana biti vakaita PDP, what did he do? MDC 99, what did he do? Vana vose venu vakaziti MDCN akaite. Vane vanhu here vanavo. Honai zvinoitwa naMwari. Ndakukutaurirai chokwadi. Vatsvangirai vakasangana naMwari akavataurira zvokuita. Kuti generation yakuuya tangira iwo wakuenda hauchadzoka. Chitsvaga wechidiki anofanira kuti amire apo. Because ane vision yeo inokura ichienda mberi. So nyaya iyoyo haikona kushamisika nezvayo. Anorwa naChamisa arwa naMwari. Yezvo kuona nyika yese iri kuchema, anotaura zvemavhesi, munei nazvo. Ari kutaura zvemavhesi kuti zvina Mwari zvinhu izvi. Muri kungorwa zvenyu, muri kutowesta nguva. Muri kuona vana vaIsraeri vachibva muEgypt. Vaifanira kuita 4 days. The journey kuti vayambuke. But zvakavatora 40 years. Each day yakavakosta 10 years. Chikonzero kusanzwisisa. Nokuti vamwe vaifunga kutarisa kuti wakutibvisa Egypt tadya makabheji nerepi nechichi zveshure. Ava vanhu ndainzwa vamwe vachita Chamisa asati akwana kutonga nokuti mwana mudiki. 46 moti mwana mudiki. An advocate for that matter. Moti mwana mudiki. Saka muri kuti chi ndakafara musi unoyu vachitsanangura pamusoro difference lawyer and an advocate. Makaiverengawo. They were saying the Kanachinzi advocate.
munhu akukwanisa kuenda kunomisidzana nemajaji achitaura zvemadiro zvinonzwika, but lawyer is a preparatory lawyer, anoprepare advocate kuti aite svika. Saka isisu tiri kutarisisa ka zvamunoona takamira kudai izvi hatibve kuna Chamisa, because nai muri kuona muono nemukomana uyu Saul akarwa naDavid waive mwana airwa naye, but muone zvazvinoita vaitandaidzana the whole day. Saul achitiza kuti no, mune zodzo imi vakuru, handigona kurwa nemi, ko munorwirei neni? But nguva payakasvika. So Team Zimbabwe, when you take a look on what these people are saying, this is an old man who is trying to put sense into us so that we understand kuti this struggle, when it began, it was because of God. And right now, it's because of God. When the opposition called MDC started in the nation of Zimbabwe, it is God who put that opposition through. Remember, kwakambouya opposition vana Zulu, vana Ndu, vana Nakauya, way before the MDC. They were all crushed up until God raised Moses in the name of Morgan Tsvangirai. He had to lead up until he passed on the baton to President Advocate Nelson Chamisa. When Morgan Tsvangirai brought in Advocate Nelson Chamisa, so many things were said. He was ridiculed, he was insulted. Even some comrades started not attending meetings. But God was working on something. Right now, we are now understanding the kind of leader and the kind of president we have in Advocate Nelson Chamisa. Why? It's because we were given him by Morgan Tsvangirai, who had the vision. President Nelson Chamisa is following the same vision and is keen to make sure that he fulfills it. So who are we to go against that vision? Who are we to go against the leader? That is what is very important for us to notice, the people of Zimbabwe. So right now, we need to sit down as a people, understand the mind of God, understand the kind of leader we want. When you understand that at a certain point in time, Gideon was supposed to fight a war, and he was told something very simple, to say, I need you to select men who are going to fight this battle. And every man who slept on his tummy to drink the water was not allowed, but a few who used their hand to take water and drink, those were the men who were selected by God. These are the people who were underrated, but God selected them and Gideon won. That is the same thing which is happening. A lot of men who are sleeping with their bellies, who are thinking about their stomachs, God has said, these men should be put aside. And a new group of men have been selected to work with President Nelson Chamisa. And you are going to see those new men starting to take over as soon as possible. That is the reason why there is pandemonium everywhere and there is chaos everywhere. It's because they know that change is coming to the nation of Zimbabwe, but not through them, but through new people who are going to do what God wants in the nation of Zimbabwe.